Icho chibodoro chakawanikwa chiri mupiro icho. Mupiro ipo. Mupiro yandinotsamira ini. Mubedroom yenyu. Bedroom mangu. Zvimwe zvacho zvinowanika zviri pasi pemasofa. Zvimwe zvacho zvinowanika zviri pasi pemetresi. Baba, muri kufungirana sei nyaya dzekuroya inyu? Tiri kufungirana nekuti tauya tiri pemeni kudai uyu munin'ina uyu ihanzvadzi yangu. Saka munin'ina wangu ari kuti imi ndimi muri kundiroya. Zvinoitoda kuti Mwari achikuitirai zvakanaka. Tati hatibvumidze kuti vanhu vaende vaine mibvunzo. Kana paina anoroya zvinotobuda pachena. Bamunin'ina. Sei muri kuti ava vari kukuroyaya? Namwari, tine zvinhu zvandinowana mumba mangu every time. Pamba pangu panobuda zvinhu. Zvinhu zvipi? Izvi zvandakabata izvi. Izvozvi. Izvozvo munhu waMwari. Munozviwana paipa. Icho chibhodhoro chakawanikwa chiri mupiro icho. Mupiro ipo. Mupiro yandinotsamira ini. Mubedroom yenyu. Bedroom mangu. Zvimwe zvacho zvinowanika zviri pasi pemasofa. Zvimwe zvacho zvinowanika zviri pasi pemetresi. Alright. Izvozvi zvinhu izvozvi zvamauya nazvo izvi. Zvakaonekwa nani? Nabhuru wangu shamwari yangu yandotamba naye inoita zvekubatsira nekuita. Saka hanzi ndezvechii? Zvanhu mushonga iyo. Hanzi inokuvadza imimi. Inokuvadza inini. Dzainini nebasa rangu zvese. Saka nechikuvadza imimi seisina kukuvadzai pamauyi. Ndosaka tauya pano kuti mutiudze kuti ipapa pakati pevanhu tu ivava pane zvinhu anokuisa zvemushonga izvozvo. Nai vanzvadzi. Prophet. Imimi muri kunzwawo munoroya muri kuzviona sei? Zvinhu izvozvi handizvizivi. Nekuti titori nedambudziko mumba medu, tiri kungofirwa madambudziko ari mumba. Saka inini ndini musikana mukuru ndatosara. Saka tati tauye kuti tiani ari kuita zvinhu izvi pakati pangu nehanzvadzi yangu ikuru. Ndinoda kuti tizivewo, saka tauya kuti tibatsirwe. Mutauro ichokwadi kuti kana ndirini kana iri hanzvadzi yangu sematauriro ari kutaura. Makutya akavasitole kuti mungangotorana natwo kabepa. Shamwari yenyu anobvisa mishonga iyi. Ndiri kuona akatanga kubva gore rakapera muna Januari. Rakapera chokwadi kuti waMwari. Achingobvisa chete. Achingobvisa. Ava chingoisa chete. Achingoisa. Saka anokuchajai mari shamwari yenyu paanobvisa zvinhu. Shamwari yangu inongondibatsira inongoti ndikukubatsira dambudziko rako. Haana kana mari anochaja. Haana, ini ndotomboda kumuti ndimutambidzo mupichana but anongoti ha no don't worry. Panyika panapa garai makaziva kuti hakuna chinonzi chemahara. Amen. Ukaona wachiitirwa chinhu pane kubhadhara chete kwauri kuita. Vatu kwausingazivi. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys. Vanzvadzi. Prophet. Ndoda kuti mutore nguva. Mundidescribewo chimiro chemurora mukadzi wauyu. Torai nguva yanyu. Munyatsomudescribe kuti mukanzi mukuudza munhu munoti munhu akaita sei. Chimiro chake. Prophet, regai ndikuudze. Mukadzi vehanzvadzi yangu. Akanaka. Akanaka zvekutsika. Ndikwanisika nekutaura. Akanaka. Akada kurerekera kuita kunge
Mu Bamnin, saka shamwari yenyu inokushandirai kuti mhepo iperei, inokuti itaisei. Anombonditi imboenda unokwira makomo mwangu urare uchinamata. Pamuno rara, anaenda nemere kugomo, mchibatsira na sasha. Ayo, anaenda ndega. Baba, yandaka bata izi mshongai. Amen. Izi nenge jifesi pao desu. You don't go to Vuroy. Nunga guys got to see where Avamuru would work to Miram Shonga, as good to Miram Shonga. Amen. Nyai Ripo Iripamu Shamarin. Amen. Shamwari yenyu anonyanya kuda kuti mimi suduruke pamba. Saka pano uya anouya achingokutyisidzira achiti ndadzura zvakati. Ndadzura zvakati. Ndadzura zvakati. Kubva gore rapera ndingowanika pazvingobuditswa zvinezvi. Zvakangosiyana siyana pane zvimwe zvakati notombobuda ropa. Zvimwe zvotombobuda ropa. Notombobuda ropa. Ndinowanika pazvimba mangu inini. Baba, manyato nzukuise renya tukutore pana. Maita zvakanaka tanga tumbogara zvakanaka nomukomana. Asi manzukuisisa here kuti shamwari yake iri kuzoda kunoshandira nemudzimai wake? Ndiro zvizvira pano. Angwarisa mukadzi wake. Somuridzi wemushonga uyu. Rikanditi muridzi weface powder. Mukarati. Oh, woman, is as dumb as she says. Good job, Bono gets a go away, Papa, to so soon. Baba, Ragandi Choku gets a rage and vary. Look down to me, you paid the service. Mufonera vanhu vaviri. Amen. Mudzimai wenyu. Amen. Momutaura kuti shamwari nezvinhu zviya zviya kwataenda tanzi tinorara mugomo saka ndakutenda kugomo. Mufonera shamwari yenyu bonoti zvinhu zvatakaenda zvingadaina nezvinhu zviya nehama dzangu ndanzi ndikunorara kugomo. Saka nhasi ndanzi ndinorara kugomo nechechi yandaenda. Kana 11 dzemane rudza kwana wotora nani apa muenda kumba kwenyu. Nekenda muna mwari. Tokumbogadzirisa misha.